Ndiri kutaura nekuti Mwari varangarira nyika ino. Chekutanga ndechekuti things are not okay mZANU-PF. Ichocho ndo chokwadi. Zvinhu hazvina kumbomira zvakanaka zvachose. The ship is about to wreck, and only the wise in ZANU-PF will understand the season. Saka ngatirambei tichinamata. Rombo ramaitirwa naMwari risati rabatwa navanhu. Ndakakuudza kuti musaite my emotions. Ndinoziva kuti kune vanhu vakavenga ZANU-PF with a passion, and its leaders. But imomo mZANU-PF mune vanhu vari kushandiswa naMwari for the betterment of a great new Zimbabwe and the manifestation of a great new Zimbabwe. Saka musaite my emotions, musakakalari, musaitirane naro. Allow God to work his ways perfectly. Mune vanhu vari kushandiswa naMwari mZANU-PF. Vamusiri kutombofungira. Uri kuona here kuti I love the word of God. Uri kuona here kuti Miriam kari kupota kachihwanda mugwenzi kandogadzika tswanda ina Moses murwizi kachitaimira. Ndo paanoona mukunda kana kuti mwanasikana waFero achienda kunogeza. Mwanasikana waFero ari kundogeza. Ndo paanoona kamwana kari mutswanda kachichema. Mwari ndobva vaisa nyasha pane mwanasikana waFaro, ndokubva ada mwana. Miriam ndobva ati pfacha. But uri kuona here kuti mwana ari mumaoko emunhu right now. Ana baba vari kuti vanakomana vese ngavafe. Imomo mumba maFaro munotori nevanhu vari kushandiswa naMwari kuti Israel apukunyuke. Saka imomo muZANU-PF munotori nempeu yavanhu yakatodyarwa naMwari. Mwari yavari kuda kutoshandisa, kwete yavari kuda, but Mwari yavari kutoshandisa izvezvi. Saka panapa I say as it is. Haikona kuita godo, haikona kuita kukakalara kuti sei. Ndiri kutonzwa mumwe achitoti izvezvi VP Chiwenga maofisa avo vachinja. Izvi ndaizvidzwa pasocial media. Until today somebody ari pedyo ako isusu hatitori zvekukufadzai. Maofisi avo izvezvi aku KG6. Chiwenga is against corruption. Ndo iri kuita kuti vanhu vatambe nhova. Vari kutamba nhova. Hatisi kuramba kuti ane nyaya dzake, but kana Mwari vakuda Mwari kana vati vari kuda kumushandisa, iwewe who are you to object what the Lord has proposed? Iwewe who are you? Wadi kutendera Mwari vaita basa ravo. Ndakakuudza chiprofita cha 2022. Ndikakutaurirai. Ndakaona elevator semaonera ndakaita 2014, but ndakaiona 2022. Chiwenga mhiripiri achivhurira chamisa an elevator. That prophecy is going to be fulfilled. That's why we as intercessors, we are praying not only this prophecy yakataurwa neni,
ndava tine vamwe vanhu vamwari vari kuburitsa zviprofita vakaita sana Dr. Ian Love. We are praying for those prophecies to be fulfilled. That's why ndiri kuti tsvaga iwewe flag yako namata kuti zviprofita zvizadziswe. Regeza ndikubatsirei muri yeZimbabwe. Patiriko zvino pari kuda kuti tinamate titsimbirire prayer. Mwari ngavashandise mavessels aya. Tikoza mavessels. Allow the Holy Spirit to flow and use these vessels according to the purpose. Iwewe as a Zimbabwean intercessor, iwewe as a Zimbabwean citizen, tenda Mwari kuti Mwari, all things works together. Jeremiah chapter 29 verse 11. You're going to see the Zimbabwe, see the plans that God has for you. The plans to prosper you. The plans to give you a better expectation. And God says, the plans not to harm you. So whatever is taking place right now, azamira zvakanaka muZANU-PF. Azvina kutombomira zvakanaka. Chatiri kunamatira ndechekuti pachaitika zvese zvichaitika, let there be peace. Ngapashayikwe vanhu vanorobwa kana kuti vanofa. Zvinhu zvamira zvakanaka. Vanhu vangaedze kupretenda, vanhu vakaedza, but as I'm telling you right now, things in ZANU-PF is not just okay. Saka kana Mwari wakati is going to use Mhiripiri, allow God to use him. Kana Mwari vari kushandisa dombo, tenderai Mwari vashandise dombo iroro. Ndava rakatomborohwa dombo rikaburitsa mvura. Iroro gwenzi ramuri kuti gwenzi rakaonekwa naMozisi chipfuta moto. Rakanga riri a thorn bush rine minzwa. But Mwari ndo pavanotopinda mugwenzi. Risingatarisirwe navanhu. Mwari undogara mugwenzi. Wotanga kutaura naMozisi ari mugwenzi. Saka Mwari kana vakati ngaparobwe dombo riburitse mvura,